do you lift your up? Go. Hello guys, mascara say, guys. Mascara say, guys. We are titaurirani. Tinakumbokuitirawo happy Mother's Day anyway. Makatikoshera kai. Makakosha. Agarera. Ndicheche. Chimwana chipichi. Rona ngiri speaker. Ane speaker. Tiri kutamba. Hey. Mamuka siko vasikana. Mascara sei. Maneru. Muri sei vasikana nayo Mother's Day. Muri sei nayo vasikana nayo Mother's Day. Nezuro makati zvitakataurana here ana mai. Makaita here zvitakataurana nezuro. Ina tokumbira malemona. Umona. Mwana kwa munzi zvoondesa. Modzize mali. Kwa munzi malemona ukatsenga zvoondesa dine tokumbira. Abari pawo. Uye shakira nokumbira malemona pambapa. Uti ndakutumwa na mama. Ndatumwana mama na maishakira. Mukaisira paita kapiwa. Munoisa plastic wenu upaka plastic you. Tokumbira malemona. Unopinda hapa. Papi hapa ndopinda. Mupinda mejede. Andisi kupinda miyadhima ndokupinda miyadhima nasingazi. Unokumbira malemona chete. Naye ere kukumbira malemona. Kwedu ari kuprotein. Maje kwedu kunonetsa uko just because marungu ukumbira sei. Unyimwa unokwana tema takatochera zviri nditotaura nation achikumbira boye ndikukumbira malemona. Nokoti kumbira zve malemona. Kana tanotengesa kana chitengesa titenge. Tema kumbira malemona. Mama ndakatevekwa nembwa. Hai mbwa dzepasi nongorumwazve. Unotevekwa. Guys, muri seiko guys, ndangoti ndiye kuzoti happy Mother's Day guys. Happy Mother's Day to you all. Makandikoshera mufunge, makakosha vana maimi, makakosha mose mufunge. Kuti zvinhu zviitike ndimi. Kana pasina imimi, hakuna zvinhu zvakawanda zvinoitika. It's such a blessing to be a mom. It's such a blessing to be you because you're a mother. Anditika, zvinhu zvakawanda zvinotanga nemi. You are the planners. Ndimi ma planners ezvinhu zvemudzimba dzenyu. You are the ones who plans everything. Ndimi munoramba zvimwe zvinhu kuti zviitike, ndimi munobvumira zvimwe zviitike. Anditi kana muchida kuvana venyu chaivo everything kuti zvivave zvavari kati mupenyu hwavo, it's you. Hakuna murume anogona kumisa imba ari one. Hakuna murume anogona kurayira vana ari one. Actually varume vachinji vatombozivi kuti mwana anorayirwa achiita sei. Hakuna varume vashoma, maybe 5% yevarume inozati mwana anopfeka pendi size ani. Varume vashoma vanoziva kuti mwana anopfeka bhutsu size ani. Varume vashoma. Saka ndoda ngokutendai madzimai nokuti makatikoshera mufunge. Makakosha. Ipapo uri pauri ipapo usanyeberwe kunzaona kukosha. Itozvibata hana yako tozvikukumadza katatu. Utaiwa ini ndakakosha ini ndakakosha. Nokuti mudikani wakatokosha. Wakakosha. It's just that muri kunzvimbo dzakasiyana guys. Vamwe muri ku Africa kuno ku South Africa, vamwe muri kuna South Africa vacho muri kuna Cape Town, vamwe ndo vari kuna na Botswana, vamwe vari kuna UK. Sure dei mangatanga tripa dzimwe chete. I would have loved, to cook lunch for you guys. Truly speaking, just to show appreciation yangu to you guys. I would have loved to cook for you lunch. Tokogara pasi tichidya lunch. Tiri vanhu vamwe chete chiseka as ladies and as women tichiseka tifara as mothers. Unfortunately, thank you. Unfortunately, muri kunzvimbo dzakasiyana handikwanisi hangu kuti ndizokuitirai zvakadaro. Sure ndaingobika chero dai ranga risidza nema vegetables chaiwo. Change chikuru kwanga kuri kusangana pamwe chete togara pamwe chete tichidya zvedu. Andimaona. Chero dai ranga riri sadza chairo nemadora, taikana nematemba, chikuru rudo, kungogara pamwe chete sana mai tichingotaura tingokurukura. But unfortunately hazviitiki. So ndinongokunamatirai munamato wangu ndokuti like today I was actually praying for you kuti Mwari mudzimai mumwe nemumwe oga arimo mudiaries umo Mwari muitirewo zvakanaka. Mwari shosho mwoyo wake muitirewo zvakanaka. Handiti mai vega vari mudiaries zvavanobata nemaoko avo ngazviendeke, zvavanoshuvira nemwoyo wavo ngazviendeke, ngazvizadziswe. Mwari rangarirai Jehovha kuti vanhukadzi vadei vanga vasipo dei nyika isina kuzara kudai. Ndimi munotakura 9 months handiti ndimi munobereka.
Anditika ndimi muno masingle mothers out there ndimi muno toona kuti mwana wangu adyei. Vamwe vakatomira mustriti, vamwe vata mustriti vakamira chaiko kutsvaga ma50 rand nenzira dzakasiyana-siyana dzatinoti isusu panyama hadzina kunaka, asi anga achitira vana vake. Anga achita kuti vana vamuke makuseni vachiwana kubika porridge nedovi, aita kuti mangwana kuseni vachimuka vawane kunoti nemukaka. Handiti saka mai vakakosha, makakosha madzimai, munovhumbatira vana venyu. Munovhumbatira vana venyu. Hanzi napepe pasi maveggie. No, it's okay if you don't eat vegetables. Kukura makuriro akasiyana pepe pasi. Isu tikatowana maveggie iwayo nemadora iwayo, tototi Mwari kudzwai. Nokuti kuno mwana anenge atodya nemvura ufunge kana nemaheu. Saka ndikatoriwana nemaveggie iwayo kana nemadora, ndototi Mwari ndinokutendai, chikuru kurarama, chikuru upenyu. Zvimwe zvese zvimakomborero amunozongotipawo, asi chikuru kurarama. Andimaona. So munovhumbatira vana venyu, ndimi vana mai munovhumbatira. Munoziva kuti mwana wangu arwara, temperature haina kumira zvakanaka, temperature yakwira, temperature yadai, baba vabhutsi yabuda rurimi, baba vabhurugwa rava neburi kumagaro, rega ndigadzirise, baba vapendi chaichai havagona. Varume vashoma vanogona kuzvitengera pendi. Varume vashoma vanogona kuzvitengera pendi. Imi vana mai muripo pakukavha gap. Even sometimes zvinhu zvakaoma mumba, tichitoona sekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Tinogona kutokuemva iwo, tichitokuemva kuti ava zvakarongeka mumba umu. Hatisi kuemva baba. Munhu atinotoemva ndimai, nokuti ndivo vanenge vachitogona kugadzisa imba yavo, ndivo vanenge vachigona kumisa imba yavo, ndiye munhu atinenge tichitoemva mai. Saka makakosha mufunge. Thank you Taurai. Makakosha mufunge vana mai. Makawanda mabasa munovata akasiyana-siyana. Vamwe vanodana nemablessers chaiwo mablessa madhara makuru, noti kuti anotoda, anenge asingatodi mufunge, asi nenyaya yekuti anenge achitira vana vaya. Anditika anenge achitira vana kuti zvino ndo panguva ino ndiyo option yavinge chiona soti iri nani, ndo yanenge achiona kuti ndo way out iripo padhuze ipapo. Rega ningoitika zviri kuitika panapa kutoti vana vangu vadye. Munofunga kuti dei anga ari 1 pasina vana imimi aizviita here? Dei anga ari 1 imimi pasina kuti arikuda kuvhumbatira vana kana kuprotecta family yake, ingadei here achizokwanisa kunovata nerimwe mamwe madhara ari kuma 78 years kuti ndikuda kuita kuti vana vangu vadye? Kana angadei achifamba nenyika achindawo zvimwe tichitaura dai so vana mai vamwe dei izvo zvari kuna naAmerica chaiko. But zvakatadza kuti akwanisa kubudira naAmerica because akafunga kuti ndakaenda kuAmerica ko vana vangu vanoita sei. Animona ndakaenda kuAmerica ko vana ndinovasiya pai, mamwe mikana yakatombobuda, asi kuti oenda sei, kuti waenda sei zvaitonetsa. Saka vana mai makatikoshera mufunge. Ndoda ngoti hangu zvangu happy Mother's Day. I have nothing to offer, silver and gold I don't have, but what I have, Anditika, is the love that I'm showing you right now, is the love that I'm giving you right now. Ndichingoti vana mai mufunge makatikoshera, makatikoshera. Rambai makadaro, rambai nerudo rwenyu. Amai ndo vanodzoredzera pazvinenge zvaipa, amai ndo vanodzoredzera, amai ndo vanonza mafushoko ewisdom. It's up to you semadzimai sana mai kuputsa kana kuvaka. Ndiwe une simba rekuputsa, une simba rekudestroya. Ndiwe zvakare unokwanisa zvese kuti chinhu chimire, ndiwe unokwanisa kuchiputsa, une simba rekuchidestroya. Saka semadzimai ndoda ngoti happy Mother's Day. I hope vakawanda vedu we choose to build, not to destroy. Anditika right. Ndozvanana ngoti hangu ndiye kuzodi ndizokudzai nemuromo madzimai, nokuti handina hangu chekukupai, asi dai ndai zvaigoneka ndaimbokuitirawo kana kabrai. Handiti mazviona Mwana nyima nemalemo. Ndakuzoti ndoti wautumwa neni hauna kudaro, Ndavaudza. ndovasiva mai vaya. Right, anyway iwo yamawana right. So guys, chimwe zvakare chandoda kuti iye Mother's Day yapera iyi yasikana, yapera Mother's Day. Ndoda kumboti taurei mbijana vasikana, pane zvinhu zvandasangana nazvo nesuro manheru. Munoziva manheru tapedza nyaya yaya nesuro yedu yaya yekucherima. Ndototi rega zvangu ndimbodidi paya, ndinosangana nevhidhiyo. Ndobva ndaona vhidhiyo mai mwana, vhidhiyo yemwana uyu mudiki anonzi Tats munin'ina waMoana uya. Anyway, ka vhidhiyo yandibreka mwoyo, ndaparara mwoyo anyway. Ndaparara mwoyo ndichiona vhidhiyo yaya mufunge. Close that window. Close that window nemepa. Ndaparara mwoyo mufunge ndichiona mwana waya actually denda ndine number dzake could have reached out. Zvino handimuzivi, handina number dzake mwana uya kuti nditaure naye. Handiti, but I have seen Keronya kudya. She did a very good job. Vabereki
angu ndaona ndanichiverenga macomments. I never commented angu, but ndanichiverenga macomments mamwe acho anga achiswa nemadiaries anga ari pano, andimaona madiaries epano ikoko. And I tended to ask myself and wonder kuti, so what are we doing as madiaries? Zvatinenge chidzisana saka zvinoreva kuti hazvisikunzwika here kana zvina kwazvinoenda. Ndaona amai vakakosha vatinokutiwo amai, handisika vamwe vanga vachituka mwana uyu ikoko, vamwe vanga vachiudza mwana mudiki uyu kuti madrugs chichi hure wati. Ndatarisa zera nemwana wedu ndikaona kuti mwana I don't think she's even 24 years. Mwana wedu, mwana rotozera nevana vedu. Vana mai, why are we being so nasty kuvana? Mwana weya, it was a cry for help. Kuenda pa platform yakafanana neiya bvisa mungikira pata wakadaiso bvisa ukoma mungikira waita. Kuenda pa platform yakafanana neZimbo Live, andichika achinopa interview yake achitaura nezveupenyu hwake zvokuti I'm drinking too much, I ended up doing drugs. Andichika it's a cry out for help, guys. And it's a cry out for help. I know we have other people who thinks kuti Facebook doesn't solve anything, but ask a lot of people and vanoenda to the right platforms, they'll tell you kuti nini Facebook akandibatsira. They'll tell you kuti nini ndakaenda kune certain platform and it helped me. And mwana it's a cry for help. Any mother would feel in a belly kuti mwana it was a cry for help. A cry for help yaya. Isinyore vana vechidikava kuti auye azombuda pachena chitoro kuti ndiwe ndiri kukumbirawo kana kuti zvakati yes ndakaona mwati yeye uda kutsvaga goma donation uda kuwa mari unotuka vanhu. Mwana yaya, she's been through a lot within a short space of time, guys. Akashakirwa boyfriend yake baba mwana wake hapana mboita kana 3 months, then the sister passed away. And zvinhu zvakaitika all of a sudden, automatic, all of a sudden zvokuti hakuna naninga akaprepare rufu, guys. Imagine kuti rufu rwaginimbi, rufu rwaiye mowana uchisirake is ativaziva vese ndasingavazivi, but it took me time to recover from that funeral. Handimona zvakandirwadza kuti ndinyatsorecover kuti mwana uyu kungoona mapictures ake ginimbi asi anga asiri hama yangu. I was never close to him, and ndisina mbotaura naye ndasingamuzivi. Muwana uchi ndasingamuzivi, zvangondirwadza. Ndakaita nguva ndichingorbatikana nenyaya yamowana yeuya. Handimona chiimagine a close relative, a close mwana ari mudhuze naye, tinogrieva zvakasiyana, guys. We grieve differently, and kana izvo zvezvo zvari kuita zvokuenda kuma platform kuti ndoda unotaura, if it's a way of getting releasing the pain, let it be, guys. We did not create these platforms kuti tizobhasha vanhu. Some of the platforms that we have takacreatira kuti vanhu vauye kuzoreleasa zviri mumwoyo mavo. Takacreata maplatforms aya kuti chiuya uzotura mutoro uri kukuremera, handitika uya uture mutoro wakakuremera. Because right now as it is, guys, in these days and time, I cannot go to my relatives and tell them this is what I'm going through. Some of us, we don't have mothers, and if my mother was there, I could maybe possibly go to my mother and tell her, Mama, this is what I'm going through. But it's unfortunate, some of us, we no longer have mothers, and this is now kushianai, and this is now kuudza. And so I go to a certain platform, and you see women, but my mothers attacking a child. Attacking a child, guys. What I've discovered, she could be our child. So I was not happy. Especially I spent my diaries. I was not happy. The mother was against the life. And hakuna nzura mapoko unozaramba vane nemuroi. Hakuna anenge achida kuti mwana wake aende through that. Hakuna ndati mwana wake aite amwe doro achita zvinezva munoona zvichitika pama Facebook apo. Vabereki vashoma vanoda. Hakuna mubereki andati mwana wake apinde muma drugs. Mubereki anenge achitoshushikana ipo paya. Panopinda mwana muma drugs achinzi azoita hai azodi. Vabereki vamwe vachiona zvinhu zvanenge vachitoona vanenge vachitorwadziwa mufunge. Muti ari kusmoka kai. Ndakutokuta cheko muti. Oh. Vanenge vachitorwadziwa mufunge. Kwasikuzviona. Ari kuzviona ndosaka ari kuti akaisa azati. Inopfuta mota yake. Inopfuta. Antimazviona. I almost cried mufunge nezero ndakamoyo wangu wakatsemuka nepakati. I looked at her, she's such a beautiful girl, such a beautiful daughter, but she does not know how to handle the pain. And thank you very much to you, Kero Nyakujga. You tried your best. Never mind the comments of the people that were bashing you. You never went to her and approached her kuti come pazimbo life uzotaura nezvezvinhu zvako. No, according to from what you said she approached you and asked you ndokumbira kuya pa life kuzodurura. And kune vanhu veZimbabwe
kuvana vezimbabwe, kumhuri yezimbabwe. She went kuplatform yezimbo life akataka kudurura. Haana kutsvaga kumasure guys. There is no way yekuti munhu akakwandira Sis Melly ndakaremerwa ndoda kuenda kunodurura kuvana kumadiaries. Ndinoti no. I don't know what she's carrying. Andisi kuziva zvakatakura mwoyo make kuti ndimurambidze kuti usauye kuplatform enda unodzira zvokuseri. No. Any reason yake where I kuenda kuenda pavanhu ipapo. She has her own reason. So I say big up to you Nkero Nyakudya. I salute you my sister. You did very well. Don't mind the comments. There are people who are there to bash. There are people who are there to destroy. Kune vanhu vasingafungi kunyatsoona kuti pane zvavari kuita pane chimwe chinhu chakanaka chinoitika. It happens everywhere. Ndakarwadziwa nemwana uya nemwoyo wangu mwana aishora nzizvo andisizive chekuita. Munoza it's not easy kumaslay queen vana vamunenge mucharawa kuti abude pachira chara kuti kumba kwedu muwana ndiye angari breadwinner. She was the breadwinner. Now that she's not there, antika mai vedu vatarisirawo inini handina plan, handizivi pekutangira, handizivi kunoita sei. Munozviziva imimi mana vazhinji vanokuenda kunoslaya asi kuti abuda chara masviko akadaro zvinhu zvinonetsa. But mwana ya was open akataura kuti handitozivi. Antika yes, vamwe vakatsvaga basa, that was a good idea. Vamwe vakatidzokera kuchikoro, that was also a brilliant advice. Antimazviona. But ndiri kungokondema vanhu kana kungoshora vanhu vaiseka, vanhu vaituka kuti hure, vanhu vaituka kuti he unotuka vanhu kuInstagram. Guys, kana akatuka vanhu hakuna munhu asingatadzi. Who are we to judge? Let that with no sin cast the first stone. And kana akatuka akatuka ipapo, but maybe now she has realized the mistake. You cannot keep on judging any mistake yakaita mwari mezuro. You cannot keep on judging any mistake yakaita last week kuti anzi unotuka vanhu wakatuka vanhu kuInstagram, unotuka vanhu kuInstagram. What if she has changed? What if she has realized kuti I need these people? Ivo vacho vaituka, I need them for me right now. Munhu waifunga kuti she needed the most is no longer there. Maybe she has realized kuti no, ndakunde munhu andaimira naye angari pillar of strength yangu hapasisina. Anditi akatoenda. I need or even random people, strangers kumiti vamirawo neni. Antimazviona. So guys, let's not judge vana ava. Mwana mudiki anoona, mwana mudiki. I don't know kana kune vanoziva mwana uyu vanotaura naye kana kudii mozomutegawo pavidhio inoi. Andimuziva I could have reached out to her. But inangu handidi kuita hackross. Handidi kuita hackross yekuti zvinhu akaenda kunoapproacha Kero handled so well. Then jiki mangwana makuzona Sis Melly vave nemwana. No. Ini message yangu regai ningoisa publicly pano pachena. Ndofunga kuti wakugadzwa kutorodza idai. Antimaona. Message yangu ndikutongoisiya pano pachena. Andichimaona. Ndopanda kuisiya pano pachena. Tax mwanangu. Kana uchizoona video inoi. Anditi I saw you envying to be your sister. I heard you chitorati kwave na taxi light, Moana light. You are not Moana and you can never be Moana your sister. Anditi you are two different people. Be you, be tax. Don't be Moana. Don't try to imitate your sister. Anditi because chinopiwa chipo chakasiyana mwanangu. Umanopiwa chipo chake changa nacho chakafanana wakataura history sako nezuro. I was listening. Anditi sisi wako was given a talent yekuti people recognized her as she is. Anditi bakamupindira wakaita zvejima akadi zvefitness and what not, people recognized her. It might not be the same case with you. Andiona, it might not be the same case with you. Anditi find something else to do. Thank you my Nancy Olinda. Thank you Jackie Ngarante for reaching out to this child kuti mumpewo mabasa. Andimaona. Thank you very much ladies. Ndokuti unozikuita vana mai ndo inonzi fixing one another's crown. And amuna kutarisa kuti kwanzi zvakadai makangotirega tichagirawo mwana uyu timpe basa rekuita. Now go and work hard child. Chena opportunities comes uri pane rimwe basa. And I saw you saying kuti vanhu vanondinyimawo my endorsements, I've got a platform. No, not everything is about social media. Not everything is about social media. I heard you also complaining about being bashed in social media. Social media. Yes, the moment you decided to uda platform yako yo kuita nikirikiri yakuita platform yako yo kuita zvaunenge uchitaiko kuchi advertise uchidini andichika people they always come and air their different views. Vantotaura andichika uzive kuti uchawana mapositive mashoma akawanda anenge ari manegatives. Anditi you are still young, you've got a future ahead of you. Anditi you have a beautiful future ahead of you. Anditi tasi mwana kana wakateerera. Anditi now that you were given a chance kuwa mabasa, you can register again to school, go back to school, you qualify, you still qualify. Forget about kuti une mwana. Go and register back to school, wakushandira wakuwana mari yako enda unonyoresa zvakare. Be somebody in life. You have that matric O level certificate wakafoira enda unoita certificate yemetric yo wakafoira. But panonzi pari kubuda nikikiri pane macertificate pari kudiwa munhu webasa unoenda kunoproduce certificate ye O level kuti this is what I have ndakafoira hangu certificate ye O level ndinayo.
anditika please mwanangu, education is important. Whether wakapasa kana wazofoira waenda wanofoira wadini, ita chikoro, go and write. Antika usanyare munhu ana deka kana genera anokuisa, munhu ana help yanokubatsira nayo. Antiona vanhu vari papa kungotuka chete, vanhu vari papa kungoshora chete. Anditi social media can even destroy you mwanangu. You want a future yako, you can even destroy your future like in social media yoyi. So if I was you, antika I was ndaizokera kuchikoro uchinda kubasara wapiwa iri namai nandiava na kero nyakudya. Anditi find elsewhere in college to register, go back to school. Antika you have an O-level certificate anditiona, then you start from there. Anditi siena doro mwanangu, drugs antika are never good in anybody's life. Shinema long effects are shinajo. You are such a very very beautiful girl and with a beautiful future ahead of you. Siena ne doro, even if you are under pressure, you can say and tell yourself that I'm better than kuta chidakwa. Tell yourself that I'm better than kuta jema drugs. And find something else to do. No open your course, very useful. And social media kuwepo popular kuno uyane mbairo mwanangu. Kuno uyane mubairo. So then entry inini hangu iwewe. I would advise you kuti basa wapiwa uchinda kubasa, work hard antika you prosper uri pabasa ipapo, utaona zvinhu zviri nani uri ipapo paunenge uri antika uchengeta mwana wako, uchengeta mai vako. Then from there antika woenda kuchikoro, enda kuchikoro, you never go wrong. You will never go wrong. Go back to school. That's no drugs, hell no. Tell yourself, look at yourself in the mirror. Say, you are so beautiful. You cannot take that substances in your body and feed your body with all that nonsense. If you keep on taking those things, if you resort to going back into those things, I'm telling you, makorea wina kana 20-30 minutes of shika. Because unoshaya appetite yekudya, unoshaya chakuti uite, uchatanga kuonda, uchatanga kuve addicted, uchatanga kuba zvinhu zvamai vako uchitengesa, uchatanga kuparadza zvinhu zvakawanda. Antiona nenyaya yekuti unenge uchida kugara uri hai. So siyana ne drug, siyana ne doro, chimboita zvokuita zveupenyu hwako. I heard you saying, I'm responding to what you said yesterday. I'm responding to what you said yesterday. Also wakataura kuti you don't have friends, hey. Wakataura kuti you don't have friends. Vanhu vakukuramba, vanhu vakusema, vanhu vaimba kunyaradza, vanhu vachididha, I don't know are coming to you. Mwanangu, let's take this advice. Antika, take this advice. Not every smile, Antika, not everybody who comes to you and patting you on the back is a friend. Is a friend. Vamwe vacho havasitombori mafriends ako ufunge. They are not even your friends. Vazhinji vacho. Saka don't ever put your trust in somebody, in a human being. Munhu anokurasisa, munhu anopano kubatsira kugumira. Vanhu tinoda vanhu vatinoona zvinhu zvavo zvakabatana, vane mukurumbira panguva iyoyo. Mukurumbira ukaita sokuti wapera, zvinhu zvikaita sokuti zvapera, anditika nesuwo tinobva tadisappear. Ndochinonzi munhu mwanangu, ndochinonzi a human being. We are never loyal. People are never loyal. Ukatse zvinenge wabatikana, don't ever expect kuti vanhu vakauya vachindichema vakatozokuona tati so they are going to usakaunte shiri isati yabereka mazai ayo, usabereke mazai, kaunte mazai, shiri yacho mazai chasati avepo. Andiona munhu wenyama anokusekerera nhasi mangwana anokurasisa. Anditika maybe kukusekerera kwaita panguva vachokucomforta, it was because of your sister. Andiona because she had it in her. Anditi pamwe iwe you don't have that in you. Anditiona so you have to work hard. Vanhu tiripo zvakafana, umwe life yake inongomitira easy boom atienda kumusoro, umwe you have to work hard kuti usvike paroda kusvika. Anditiwazviona so vanhu vava it's only a blessing in disguise if they no longer come to you. Antika itochi minus one problem, because if they come to you and try to comfort you and pane chipeya pachabuda zvakawanda futi, mucharwa nemakuhwa, muchadini mazira enyu aya hakuna chinobuda chinenge chiripo. So you are better off by yourself. Uri one, you are uri one. Go solo, fly solo as it is. No, I'm not talking about fly solo as it is. Famba wega, you don't need friends. You don't need these friends. Famba wega uri one. Shinoto kuitira. Ma inoza ba dreads. Japana people. I should be here for a rapid. Learn to be your own friend. This is kufamba uri one.
dzidza kuve iwewe pachako anditika dzidza kuzvimiririra uri 1 andisina mari yafana zvindikona madresi unayo mariwo so ungoda kutenga nemari yani zvauri iwe mutengesi unotenga nokona botu mumwe unotenga mangwana kana kumberi uko antimaona saka mira wega wakamira wakadaro anditi dzidza kuve independent wega. Some of us we became, let me tell you Tats, anditika, if you want an easy way out, hakuna chinonzi easy way out. Some of us we have learned kuzvimirira tega at a very early stage. Anditi learn to be dzidza kune vana vazera rako iwe vamostori vana mai iwe you are very lucky una mai vako vatinoona varipo paya antiona dzidza kuzvimirira wega anditi dzidza kungwavha kune vana vari muHarare umwe vechidiki vari kugara vega andimoona vari kungwavha mutoni vari kuzoti apa pabuda chakati ndotora chinotengesa panodai. Learn to be that kind of a person. Learn to be that kind of a person. Kuti ukuchienda kubasa kwawapiwa uko anti ukuchimiramirawo uchichaga zvimwe zvokuti uite during your spare time uchitengesawo kumba kwenyu kangosika kuti mai vako vanotengesa hodha zvinhu ipa mama watengesa iwe uchienda kuchikoro uchienda kubasa from kubasa iwe uchienda kuchikoro anditi start believing in yourself. Usatange kuzvidza danzi ndakazochanzi kwazvo kwaichibva yemazoti kubva nhasi kwave naMoana light. You are not Moana and you will never be Moana. Makatosiyana. Moana rondo rake rokatopera anditi iwe you are Tats, you are never Moana because ukada kuita kupinda nesocial media zvichidza danzi tichasvika pachasvika Moana unogona kusasvika zvachose saka Tats ndo mashoko ndangu kusira mwanangu. I was listening to you ndakateerera chaizvo your story, it's so heartbreaking anditika you are dealing nerufu rwasisi vako neboyfriend yako the way yaunona zvakakodzera and I hope kuti you heal faster anditika Mwari vakuita zvakanaka and above all Tats tsvaga kereke yaunoenda kunonamata, tsvaga Mwari ushu achiri kuwanikwa, simafaro enyika haagumi. Find tsvaga chiso chaJehovha anditi musoko raMwari rinotaura kuti uyai mose makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. This is the time nokuti wakaremerwa iwewe waiti you can't, that means wakaremerwa, you have given up, you are at a point whereby you want to give up your life. And why can you not try this God? Turn to God at this present moment. Uti God, here I am, I come to you God as I am. I don't have anything, Mari. My life right now, this is how my life is. And you know the extent of your life, how it is right now. Tell God to Mari ndozvazviri. Imbopindira mukati muupenyu hwangu. Hakuna. Is it the buy in the salon? Brown. What did you go in the salon? Why do you choose brown? Ingoti Mari, ndichipindira mukati muupenyu hwangu Mwari. Pindirai Jehovha. Mwari ndakuza zvese kwamuri. Ina handina chandinogona, imi ndimi mugoni wezvese, ndimi mutungamiriri wangu pane zvese. Anditi ipa dambudziko rako iri kuna Jehovha, ipa dambudziko rako kuna Mwari, ipa dambudziko rako kuna Mwari. Vape dambudziko Mwari, dzidza kurely kuna Mwari. Don't rely on with people, don't rely on people, rely with God. And enda kuna Mwari kana zvaoma, learn to kneel down. Variko vana vezera rako vakawandawo futi kumrumo chiko, variko vezera rako vana vakawandawo futi handiti vari kunamata Mwari, vari kuziva kuti kuna Mwari kumusoro kudenga. Join those people, join those people. Chimbosiyana nevanhu, chimbosiyana nekuti ndoda kuslay, ndoda kuita competition will not take you anywhere, will not take you anywhere. Run your own race mwanangu handiti tsvaga vanhu panotaurwa shoko raMwari, enda unounganawo ipapo, enda kusoko raMwari kuti Mwari ndauya, ndini uya Tats, Mwari chinjai direction yeupenyu hwangu. Your destiny yeupenyu hwako iri mumaoko aJehovha. Ndo vanoziva destiny yako anti ndo vanogona kuchinja zvauri kufila right now, ndo vanobega vanokwanisa kuchinja anti imbotryawo Mwari ushu. You have tried my drugs anditi hazvina kushanda, you have tried doro anditi hazvina kushanda. It's high time now you try this God. Chimboenda unoyedzazvipira kuna Mwari, umboita kuzvipira chaivo chako nemwoyo wako wese kuti ndauya ndini. Umboona kuti Mwari vanokurasisa here, umboona kuti Mwari vanokuramba here. Tese tichigona kuramba, everybody can just condemn you tikakutika tikadii, but there is one asingafaka kuramba, ndo Mwari vanoti kukudza nezvava. Chimboenda unotsvaga Mwari uyu Tats mwanangu anditika ukaenda kuchechi also your mom anditika let her join you in the praise. Be a family of people that praise, a family that prays together, sticks together, and be a family that prays. And muchinama isainamo dzenyu kuna Mwari. I don't know you guys what you are going through and this it may be quantity, it might sound easy, but I know it's never easy. Kufirwa it's never easy. And my mom died a long time ago, more than 2 decades ago, but right now at a day like this
ndinoita kurwadziwa kuita kudumbigwa kuti ndiona vamwe vachiposa namai vavo, vamwe vachitaura zvakanaka musoro panamai vavo, vamwe vachidini. Ndoita mwoyo wangu ndamudenga unotombodonhedza musodzi pati Mwari, wai makasaridza kuti nditenyerera, wai makasaridza kuti Mwari chodai ndeve munhu womukuru kudai, asi mai vangu ndaingovadawo kuti ndingotaurawo namama problems angu, andimaona. So you are not alone. Handiti try to copy this neshoko raMwari. Soko raMwari ngarive iro rinokutungamirira pane zvese. Handiona, you never go wrong. Zvichirwadza zvakadaro zvinotorwadza nokuti uri kurarama munyika. Handika ina Satani akaburuka ari kurulawo pano pasi. Handiona, zvinotorwadza but pena chaizofanani because zvako zvinenge zvina Mwari mukati. Handitiona, zvinenge zvina Jehovah mukati. Saka mwanangu ndio mashakada ngokusira. Kune zvakare imwe point iri important andasiya. She tried you said you tried to do suicide. Ukazvicheka maoko. Suicide is never a solution. Suicide is for cowards. Suicide is for cowards. It's never a solution. Suicide. Never ever think of suicide. You have not seen zvakadaro mukati mupenyu wako zvokuti watofunga kuti suicide is the best way to go. Never. Refuse that devil, that voice that is telling you inside of you kuti commit suicide because washika kumagumo. It's not the end. Hausati washika kumagumo. It's never let life yako ishanduke. And don't listen to that voice rikukunyebera rikutaura ngati menzeve dzako kuti chokwadi kuzviuraya zvicheke uite sei. Anditika ndi Satani. Hakuna mwana anokudza kuti uzviuraye and hakuna mwana anokudza kuti uzviuraye. Ndi Satani. Refuse. Ramba that voice iroro. Ramba that voice. Refuse that voice. Zvachose. Ramba voice iroro. Utaura kuti voice iri harisira Mwari. Handisi coward. I am not going to kill myself. My problems are not here, but they will go. That situation that you are in right now is not permanent. It's a temporary situation. It will come to pass. Everybody goes through some challenges and tribulations at some point. And on. So, right now, it's just temporary. Shedarika. Saka drop that in mweyo wokushandisa kunzizvura uchiti uchizvicheka maoko ayo. Handika basa rawapiwa iri ndanochengedza basa. Enda unochengetedza basa. Ushande kwete kuzosvika uchinoyema. Anditika enda unochengetedza basa rako iri. Anditika consider going back to school mwanangu. Then rimwe gore you come back and tell people pa social media kana ku platform kwako kuti this is what happened zvakachangira pa Facebook. Andimona. Thank you once again Kero Nyakudya. Thank you once again Mainandi. Rambai mune moyo wenyu wakadaro. Thank you Jakare Jekingarande for reaching out to a fellow child. Thank you young sister. Thank you and may God continue to bless you. Thank you very much guys. Saka ndozvanaida kuti tingotaura pamusoro pevana. Kune madzimai ese madiaries aikomenta zvokutuka mwana uyu vachidi vachimudzahure. Ndinongodza hangu Mwari ave nemi. I hope imi venyu vana makagona kurayira zvokuti even mangwana amuzochemiwa muchiti vana mwana azondidai. Let's hope makagona kurayira nokuti andinoziva inini uramapoko unozvara mumbavha neuroi. Andika mugoni wepwere ndeyasinaye mwana wako mangwana anongofuma akaita awel ari astray sezvakaita sezviri kuitwa nemwana iyeye antimazvona. So kune madiaries I was not happy hangu. Madiaries I took, I never commented, but I was there reading the comments and I was like wow. Kudiaries ingawa tinenge tichitsiurana, ingawa tinenge tichionesana, ingawa tinenge tichiudzana zvinhu zvinovaka, ingawa tinenge tichitobatsirana. Vanhu saka panouya vanhu vachitaura nyaya dzavo kune vanenge vachitoseka nekuseri kana tichikwanisa kuseka dambudziko remwana rakadai so. Handiti maona mwana mudiki zera remwana wako vamwe vacho vaitori mazera ndofunga iva zukuru chaiyo handi tichikwanisa kuseka vana vakadai so. What about zvinongo zvakangoma hazvo. But anyway I hope muchazvigadzirisawo. Mwana mudiki anditika mwana, no need to go and rub the salt in that womb. Let's be mothers. Let's be mothers guys. Let's be mothers. Ngative ni mweya we chibereko, mweya we pain yemuumbu kuti yowe ura wangu waenda mudenga mwana uyu kani. Yowe kani mwana uyu kani. Anditi kwete kwenda kunoseka. Andi kwanza nkumenshena ine mazita. But wamwacho nantori ma top fans epano mufunge. My top fan Kuzimbo Live, I don't know if it's still there, but nyaya yakatika Kuzimbo Live. Yakatika Kuzimbo Live nyaya iyi ndokwa yanga iri. So guys, kune vanoziva mwana uyu vanoti vari close naye vechidikiwo vari pano vanotaura naye, just encourage you to come and watch the live.
and ngangochawo live yoyi, share the live with her, ngambochawo and chibaona. Then Carol, I think she's in good hands. Carol is such a beautiful, so whenever she's going through some stuff, she can reach out to Carol. Carol will definitely help you. And Carol is a prayerful woman. Carol Nyakujga. Carol is a prayer warrior, and so she can help you. I hope and understand. Arimomo oko akanaka. Nyai yakatika pa Facebook kuzimbo live. And ndaiona pa Facebook kuzimbo live. Ndoko ndaiona. Ndaiona pa Facebook kuzimbo live. And mashona. So guys, let's not be nasty muma comments evana mukufamba kwedu mukutaura kwedu. Ngative vana mai vane hura, ngative vana mai vanodzoreka, ngative vana mai tisiri njeru, munoziva njeru, tisiri majesa. Vana mai cheve kuti vana vari pa Facebook avaka ngavaite full free kuya kwamuri kuti amai andikuzivi but ndinongoona muri munhu mukuru toda kutaura nemi dambudziko rangu. Let's be those kind of mothers yekuti vana vatinavo vana avhila vana vadika andika vana vanokwanisa kuuya vachitaura kuti vediwe ndau yawo mufunge ndine dambudziko rangu enani, be it ndere vakomana chairo, be it ndere mufamily, let these kids be free to come to you, and because you be very neutral munogona kubatsira zvakanaka. Anditi so ndozvanangoti taurana ndise madzimai kune vari kuti handisi kuziva nyaya aiwa handikwanisi kuti ndingakunareterai nyaya imi zvomoita moenda kuzimbo live andika kupeji rezimbo live monodi monoona zviriko anditi maona ndogara ndichikuziva kuti umwe usavhojwa ndinoona uchitoka takuexperience kuti nana madwepi vana vadika andiboda nana avila kwete kuti mazera edu vana mai vakuru vakadai so nhasi muri kufarirwa nenyika yese nginzi happy mothers day ndimi munenge muchimirizika muri kuforefront kukutuka kufamba mumagrupu ekutuka muchituka muchidii. Zvimwe zvacho ngatityei Mwari, zvimwe zvacho ngatizvidzorei tega, zvimwe zvacho zvinoda self control wega pachako kuzvibvunzurudza kuti but is it worth it at my age. Zvinoita here kuti vana vangu kana one day vazoonawo macomments andiri kunyora aya. Hanzi even kuInstagram futi zviriko, hanzi even kuInstagram kupeji kwa Zimbo Live zviriko andimaona. So ndonyaya ndangoti nditaure saka kuti zviri kunzi kudifadzai munozodzokorodza kuona live moonawo live asi handiti anokutsiura anokufarira nokuda nditi denda ndisingakudi nenisina kuti tisingari kutsiurana tikutsiurana because tinodanana handika and hatitore chigumbu tinotongotsurana zvichidarika anti mashona. So guys, maita yenyu mara kuitire zvakanaka, moswera zvakanaka, moswera munyasha anditika, and happy Mother's Day again once more. Bless you guys.